Tichikuchingamidzai zvakare pano pachirongwa chenyu chemasecrets nemaconfessions. First things first, tinotanga nekubatsirana then tozopinda munyaya dzevamwe vanenge vachida kubatsirwa. Pane nyaya yanga ichitenderera yanga ichiitika muSouth Africa yekunzi pari kubuda maaslam and stuff, but it has been confirmed kuti maaslam haasi kubuda for vanhu mafirst timers, ari kungobuda for avo vanga vagara vainawo vanenge vachida kuti tsamba dzavo dzinge dzichiendera mberi vange vachikontinya nekugara muSouth Africa. So don't make a mistake please yekuti munge muchienda kuma home affairs, kuma consulate or wherever kwamunoziva kunotorwa matsamba muchiti muda kubatsirwa, you end up being caught pa crossfire then motosungiswa, zvinhu zvenyu zvikatokudhakwirai zvikatadza kufamba mune zvakanaka. Without wasting much of your time, tipinde hedu munyaya yedu yekutanga, but before that musazouya muinbox muchibvunza kuti saka tozvifambisa sei. Ndangoti ndishare that little information yandinayo so that hamuzopinde panguva yakaoma. Ngatipinde hedu munyaya yedu yekutanga. Ndapota musabuditsa identity. Nyaya yangu yakatombonetsa. Ndaishandira vamwe varungu vanga vaine mari chose. Ndakazoita boyfriend ikati rega tibire varungu vako tinotanga life yedu kuzimu. Takaronga zvakanaka, vakauya vakarobha varungu, ini vakandirepa, vainge vari 2, iye boyfriend yangu nefriend yake, vakatora mari yakawandisa. Varungu vakasara vakatondiendesa kutherapy vachitondinzwira tsitsi, asi ini ndaisarwadziwa. Ndaiziva kuti kwainge kusiri kumbunyikidzwa kwakaitika pa that scene because I also enjoyed. Takatongoita 2 months chete nemufesi. Ndokubva azotanga kutiza anga asabatike like before, kuswera tose weekends sleep over etc. Ndakazoona kuti ndava kutosiiwa sekutamba, ndikati let's share the money. Akati mari akatonotenga imba kuZimbabwe sezvo tanga tatoronga kunoita life yedu tiriko kumusha. Ndakagara pakatopera dzinenge 4 months. Akati kubva pandakarara nefriend yake pasini yefeki yakaitika, vese vachizosvika pakunorara neni, mukomana wangu ava kunzwa kundisema haachakwanise kundiroora sezvo ainge akaronga uye haakwanise kuroora mbavha, asi iye ndiye nyakukonzeresa. Akatondinyengera akatoti was just joking. To my surprise wakatozouya nema-ideas ekuti tinopinda sei, murungu wako tomubira sei, mari inogara pai, saka zvekuba zvitori muropa rako. Ndakarwadziwa kupotsa kufa. Hapana chandakawana padhiu rose iri. Mufirst life yake iri kutoenderera mberi, ava kutofamba very expensive car. Vehama, moyo wangu uri kurwadza. Ndiri kufunga kuudza varungu chokwadi asungwe, asi ndiri kutya kuti anogona kuzozviramba. Ndibatsirewo ndoita sei? Nyaya iyi inogona kusara yava mumaoko mangu. Ndikanzi ndini ndakakonzeresa. Ndibatsirewo vedare please. Ngatibatsire vanzvadzi vedu ava mucomment section. Tichienda panyaya yedu inotevera. Post for me nyaya yangu makaviga chitupa mukoma nekuda kwekuti ndinogona kuzivikanwa even location, musataure zvenyu. Elder veKuchurch Kwedu vakandikumbira kuti ndiende kunorara kumba kwavo nekuti ivo vainge vaenda kuUK, asi zvandakaona kumba kwaElder zvakandityisa. Makore angu ndine 39 ekuberekwa, ndinogara muSouth Africa mukoma. Chinhu chandakadzidza muupenyu ndechekuti not all glitters are gold. Vamwe vanhu vatinoti vatsveni vanotungamirira mumachechi ava vanenge vakabata zvinhu zvinotyisa. Vazhinji vavo ndivo vari kuromba, vachida kurombera zvigaro, vachida kuwana mukana wekuba mari mumachechi umu. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai. Ndine chechi yandinoenda muno muSouth Africa yemamwe mazimba, asi chechi iyi inonzi ndeye muNigerian ari kuUK. Kuti ndijoine chechi iyi ndainge ndaomerwa neupenyu, saka ndainge ndava kungoswera pamba zvekungwavha handizvigoni. Saka ndaiswera ndiri pamba, mukadzi wangu ndiye aingwavha kuti tidye, ini ndainge ndakangomirira basa. Saka pane pamwe baba vekumba vaigara panext door pedu, vaiva muzimba. Ndaingovati mukoma nekuti tose tinobva kugokwe. Zita zvanhasi ndichavati baba vatapiwa. Kuti ndizonyanya kuzivana nababa vatapiwa inyaya yekuti ndainge ndisisaende kubasa, saka ndaiswera pamba. Saka mukutaura tese vakazonditi rimwe zuva, bamunini kuchechi kwedu kunowanikwa mukana yakawanda, saka kana makasununguka tunoenda. Saka the following Sunday ndakaenda kuchechi.
Tasvika kuchechi uku taiti kana service ichinge yapera paye taipiwa mari, asi patinenge tichipiwa mari taibva tatotorwa maphotos. Handizive kuti maphotos awa ainge achiendeswa kupi. Saka nekuda kwenhamo ndakabva ndatanga kuenda kuchechi iyi zviri serious. Ndakatora mhuri yangu yose takabva tanzi handei kuchechi. So the following week kwakaitwa Big Sunday yaitungamirirwa nezvimwe zvimadhara. Paive pasina mufundisi, yaingotungamirirwa nemaelders. Mufundisi vainzi vaenda kuUK. Saka pana elder vakuru, vanhu vazhinji vanovatya nekuti vakarema. Kana vakataura chinhu muchechi ndicho chinoitwa. Big Sunday iyi mission yacho yaiva yekugamuchira new members. Saka elder ava pa Big Sunday vakauya vaine a small bottle raiva riine mafuta avaiti holy oil. Yakazorwa new members ese muchechi. Takatanga kunamata zvinhu zvedu zvichitofamba mune zvakanaka. Saka last month vakandifonera vakanditi, brother, ndiri kuda kubuda kuenda kuUK. Saka vakandikumbira kuti ndisare pamba pavo ndichirara ikoko. Saka ndakaenda vasati vabuda, asi pavakabuda vakasiya vandikomera vakanditi, kana wakanzwa mafootsteps panze, chero zvawanzwa usabude panze nekuti kunoko kune matsotsi anofamba usiku pakapakata, saka anokukuvadza. Saka first day randatanga kurara pamba apa ndakanzwa mafootsteps panze, handina kubuda sezvandainge ndataurirwa. Magetsi akabva adzima, saka ndainge ndava kushandisa light riya rema-rechargeable lights kuona murumu mandainge ndakarara. Panze kudai so painge pasisaoneke zvachose. Saka the following day zvakaitika zvakare ndakaignore. Third pazvakaitika ndipo pandakati ndinoda kudongorera ndione kuti chii chandingaone chandakanzi ndisabude panze. Ndakaona mukadzi ainge achifamba akabva aenda akanogara paloni, akapfeka zvinhu zvewaiti, akapfeka zvinoita vanhu vaya vekumasowe, asi ainge akaita zviya zvekupfunya chisero. Akagara mukadzi uyu akaita usiku hwese akagara paloni. Ndakatarisa time kwaiva kuma 12 midnight. Akazobva ipapo kwava kuma 4. Saka elder vakadzoka, asi ndisati ndabva pamba pavo vakandibvunza kuti hapana chavakaona here. Ndakangoti handina chandakaona elder. This elder munhu asina mukadzi, havana mwana, asi ndiyo vanotungamirira chechi. Havazi profeti, asi vanotyiwa kunyangwe nevanhu vose muchechi. Saka ndave kususpekta kuti chechi iyi inenge yemasatanist, nekuti ndava ne2 years ndichipinda chechi iyi tose nemukadzi wangu. Zvinhu zvedu zviri kutofamba zvakanaka, hatina dambudziko ratiri kuona nekuti financially tatova vanhu vari better, vane zvinhu zvavo. Handina kubasa kwandinoenda, zvandinoda zvese ndinozviwana kuchechi, asi chave kundityisa zvinhu zvandakaona kumba kwaelder. Chinhu ichi ndinofunga kuti chinogona kunge chiri chipoko, nekuti noise yandainzwa yemafootsteps pandainge ndiri mumba mavo ndaitonzwa imba yandinenge ndiri ichitosheka nekufamba kunenge kuchiita munhu panze kuita kunge nzou. Hamino kuti zviriko here, or else elder ava vakatouraya mukadzi vakamuitisa marituals, nekuti munhu wandainge ndichiona aripo panze aitoratidza kuti munhu wechidzimai. Handizivewo kuti mukoma situation yakadai iyi inobudika sei, because chechi yacho ndiyo iri kutondibatsiridza pakubhadhara mabills ekumba nekuita kuti mumba munge muchiwanikawo chikafu. Ndakatarisana nesituation isiri bore. Kuti ndisiye chechi ndiri kutya kuti masatanist aya anogona kundipinza busy kana kuguma ndaurayirwa vana vangu. Saka ndiri kutsvagawo mazano mukoma honest nedare renyu kuti ndoitawo sei pakadai pandimire pakaoma mhuri yeZimbabwe. Ndinokumbirawo help. Mwana walandlord wangu anodidzisa radio pese paanenge adzokera kubva kubhawa, or even na 1 o'clock dzemakuseni. Pamusoro pazvo otanga kutukirira mukadzi wangu nevana zvenyadzi. Ndibatsire iwo, haana kana basa kuti pane mwana wake kana kuti anongoshevedzera zvinyadzi. Ndibatsire iwo, akapinda mutoilet anosiya asina kudira mvura. Musikana wangu webasa or madam ndio vanotozomudirira mvura, atori murume mukuru. Ndiri kugara zvangu kuhigh density, handichataure kuti nzvimbo ipi. Nyaya yavo inenge iri easy and simple, because kana kuri kuti muri kuroja pamba palandlord anoita zvinhu zvisina kukwana, chinhu chakangonaka kuti munge muchingobva ipapo musuduruke, musiya munhu nemba yake kana achizotsvaga vamwe vanhu ozvitsvagira ega. Imi mabva tiende panyaya yedu inotevera.
I've been watching another channel mukoma ndichiona amai vachitukana nevana vavo zvematoxic mothers izvi zviriko. Ini nevangu amai hatitoonane zvachose. We do not get along. She is a bitter mother. Zvavakaitirana nababa vangu vachiri kudanana. She takes her frustrations on me. Kubva ndiri mudiki ndaingoona kuti amai ava havandidi. Vaindiita kunge ndisiri mwana wavo. Ndikatanga kurohwa wainzwa iwe nekutuka zviya zvekuti yes unobvuma. I remember I was in grade 3 ndakutogona kusara nemwana ndichibika vakawana zvinhu zvisina order pakafiwa mukoma. Ndaibika wena vakagara zvinhu zvichitutumira pasitovu ndokwizwa nempama ndakazenge ndatindivara ndisisatombocheme. Zvonzi iro rakakwindimara sambuya varo muroyi kuchibvirwa amai vababa. I just don't like ye pafeya hangu. Recently I got divorced. We had an altercation nawo over zvinhuwo zvidiki zvandakati ndivaonesewo. Maiwe ndakatukwa. Hanzi sakani kakarambwa anoda kugara nehure ndiani unotaurisa iwe yowe haakana panoda mubereki unotodzima wani. I'm now focusing on being a better parent for my kids and not thinking about her ways. Anenge achingoti my ways are the best. Vanongoda kundipa best. Hanzi tough love ndo zvavanotaura. Thanks mukoma. Ndakasanganawo nevamwe baba pagroup rakanzi 40 years and above. Group iri ndere masingles ekuZimbabwe. Ivo vakanditi vane makore 49 ndikavabudira pachena ndine makore 42. Nguva yose yatainge tichitaura tese pafoni nekuti ndinoshanda stay in takawirirana kuti palong weekend ndouya. Vakanditi vachatumira transport kusenseni kwezuva ratakabvumirana kuti ndora ndichaenda kunovaona. Ndakamuka mufoni mapinda message yemari inova 3000 rands kubva kuna baba vaye. Ndakavaisira WhatsApp kuti tax inoita 15 rand kusvika kwamuri saka 30 ndo inongodiwa zvikanzi. Rega ndikuspoile kuti uone handina mukadzi. Vanolodya 3 rooms, toilet nebathing room zviri mukati imomo. Takaswera tichifara. Nguva dzemanheru takaenda kubedroom kunovata. Mubhedha wavo waive wakakwirira kuratidza kuti pane mametress 2. Kuma 2 dzekuseni ndakamutsiwa neweti vakanditi toilet waiona masikati saka ingoenda usabatidze malight handizobatwe nehope. Pandakabva kutoilet muviri wangu wakangotanga kuva restless. Ndobva ndagara pabed murima imomo ndichibaya foni yangu zvikanze. Brightness yefoni yako iri kunditadzisa kurara. Ndakadzima ndikaisa pasi pepilo ndokuzvimanikidza kuvhara maziso kuti ndinge ndichizorara. Muviri wangu hameno zvandaingonzwa asi ndaive ndatongobatwa nekakutya. Ndikafunga kuti pamwe kusajaira nzvimbo. Ndakatanga kubata mumwe wangu asi yakandibvisa maoko zverafu zvikanzi. Ndaneta. Ndakangotarisa kune rimwe divi ndokuvhara zvemaziso. Pasina chinguva ndakawa chinhu kufamba mumachira. Ndikatora foni kuti ndivheneke ndikaona riri gonzo. Ndikavamutsa zvikanzi kwenyu kwamunobva hakuna here makonzo zvekuti ungabva waita noise usiku huno uchinditeya nefoni. Matauriro avo nemaitiro zvaive zvatochinja zvasiyana nemasikati. Maive murima asi chiedza chemwedzi waive wakajeka pahwindo chakaita ndione kuti padhoo pakamira munhu. Ndakazunza baba vaye zvikanzi konei uchakamuka nguva dzino. Ndikavabvunza kuti mogara nevamwe here zvikanzi. Aiwa, ndikati onai munhu akamira padhoo apa. Vakati hapana munhu aripo, uri kuona zvinhu zvisipo. Kuma past 5 ndakati ndoenda zvikanzi uvhare dhoo. Havana mbobvunza kuti ko zvawakati unoenda mandi kusenseni newazopfunga kuda kudzokera nhasi. Pakubuditsa chipfeko chemukati chainge chakachena kuti ndinge ndichipfeka muhandbag mangu makabva madonha wachi yainge irimo yakabva yadonhera pasi. Pandaikainhonga meso akamhanyira pasi pemubhedha ndokusanganidzana necoffin. Handina chandakataura. Ndakangobuda ndokuvhara dhoo repabedroom ndokunovharazve rekubuda panze. Shangu dziri mumaoko. Ndakamhanya semupengo ndichienda kunokwirigwa mataxi. Kubva ipapo ndakati Mwari ndidzikamisei ndisiyane nezvenyika. Ndachembera ini ndava nemuzukuru. Ndiraramisei ndichengetewo vazukuru vangu. This is my short story mukoma.
Hide me please. Murume wangu apinda mumba aine box ranga rine huku 6 dzatora kubasa. Hanzi pane munhu anouya nadzo. Akauya nezvinhu anoti vanatora zvinhu mubhuti asi nhasi aburutsa huku ega kwakuuya kwakuloka mota zvaasingaite. Ndobva ati nhasi ndiri kushanda night. Pane munhu wandiri kushandira nzvimbo yake akaenda kumusha. But moyo wangu waramba. Ndangoti zvimwe zviya. Abva apinda mubathroom kunogeza. Ndangotora makizi emotikari ndikati da kunoona why aloka motikari. Kutoona kuine imwe foni ufunge yasiiwa pasiti nema 200 US. Kwakuivhura zvandaona. Hanzi baby. Ndikuda kusofta mbuya yekumba kwangu iyi. Mbuya yanga ichirehwa apa ndini kuti ndikuda kushanda a night shift. After that ndouya kuzorara ikoko. Ndatengera iwewe huku 6 ndobva ndatengera mbuya yekuno iyi huku dzayo 6. Ndagona kubalanzisa handika girlfriend kwakutenda imi woye. Ndavo pandanovhura bhuti wanikwe mune huku dziya. Ndangosimudza box iroro kwakuisa muspare mevana. Ndikatora mari panga iri panga paine imwe foni nefoni yachona vandaisa muroom mevana vandadzosera makizi. Izvozvi murume mukuru aenda kumota ari kungodzengerera nemota kugedhi ikoko. Mari ndanga ndanzi handina kana sendi. Foni handizive kuti iPhone Pro 16 here ende pascreen pefoni iyoyo pakatoiswa iye. Saka meno ndobvunza here kana kuti ndongosiya zvakadaro achidzengerera sezvaari kuita. Help me woye, I need your assistance mucomment section. Tibatsire vanhukadzi vedu ava. Tiende panyimwe nyaya yedu inotevera. So the following story that I'm going to read, guys, yakabva kune mumwe mukadzi who is defending. There is a lady anoorder zvinhu kuChina anonzi Mapo, if I'm not mistaken. So on her behalf vakanditumidzira message zvikanzi pane nyaya iri kungotenderera, can you please post it kuchannel kwenyu mukoma. So nyaya yavo yakamira yakadai. I saw you once posted about Mapo China. Someone posted here again. I don't know her personally, but I would like to say what I understand from everything that happened. Basa rake akanyanyoita ari one and hapana munhu akavharwa intentionally naMapo. It's said kuti ndizvo zvinoita nyika. Immediately after she had channeled her money to create another source of income, the country as always happened. The container which had everything was seized, but because Anne pride, she thought she would take care of it without explaining to her clients, because it was actually supposed to be a matter of telling everyone kuti parikudaka top up kuti zvinhu zvinge zvichizoprocesswa. But she decided to handle it on her own and it dragged a lot of debt. I'm not sure of the amount. I'm not here to defend her, but I think if people can just talk naye zvakanaka overcompensate one on one, because mari yacho hakuna kwainobva ka1. All these people talking are ladies enjoying her downfall. Manje mvunzo wangu hamunyare here. And to those vaiti, she almost dumped them. Wara yeah. That's when the container thing happened and she was going through a lot of confusion. So be kind for no prize. And if you have nothing positive to say, please don't speak. She is a hard-working woman, and when the time is right, I'm sure everyone will get away with something, since this whole situation is not Mapo alone, but Isu Mazimba, because we allow the authorities to do what they please. Thank you, Musadaro Shua. You will drive you to depression. At this rate, and worst part, it won't solve anything. Yeah, I'm sure this message will reach vanhu chaivo varikufanira kunge vachiendewa nayo message iyi. Tichienda hedu pane imwe nyaya yedu inotevera. I know kudanana nemurume wemunhu zvakashata zvachose, hazvina kunaka. Pamwe pacho tinenge tangonyengedzwawo semunhu wenyama wosvika pakubvuma. Varume ivava vanouya vari sweet. I have been dating a married man for almost 3 years now. Akauya ari sweet. Ini ndaiti kungotambawo tiri kungoitisana, asi iye akada serious relationship neni. Akatanga kudzinga vanhu vaiuya mulife mangu vaitodawo kundiroora. Iye achinyepa kuti anoda kundipa marriage pasina. Akati kwedu culture yedu inotendera kutora vakadzi 2. Ndakafuririka kusvika pakuita number 2 dzese dzichibva. Nawo ndane mimba yechi3. Ndopandakunyatsoona kuti munhu uyu kwaive kunyepa, akatambisa nguva yangu. Chero plan yekunorora chaiyo hapana. Kuti akupe mari chaiyo yekuti unge uchienda kwadokta kana yekuti nganditengerewo preparation hapatorina. Chero kurongawo newe kuti
zvichazodii? Hapana. Ini ndine bundu chairo rekuti handizivi hangu kwazvinoperera nemunhu uyu. Varume ngavafe tizorore. Murungu wangu akanditi handichakwanise kuramba ndichishanda nemi nenyaya yemapemiti. Saka akati ndokuitirei mese vashandi vanondishandira. I understand transport problems like Zim nekuMalawi. Then I suggested kuti dai atitengera maskuta oro mabhasikoro ane chikeriya. Then boss settled for bicycles achiitira finance dzake. Problem everyone is on my throat vachiti wai wakaudza murungu nezvetransport usingataure zvemari. Imagine kuda kupiwa pension iwe wanga usina kuregistiwa nepemiti hautozivikanwe oro marules nemaregulations ereba yemuzansi section 99.34 hautoizivi kuti inorevei. Watombopiwa bhasikoro woramba. Mari haita nekupera nekuti vose maworkmates angu anonwa doro nekuda mahure. That's why I came with this noble idea yetransport. Cause unogona kunotengesa kumaprazi oro kumamaini uchishandisa bhasikoro rine keriya without any hesitation. Am I wrong pane zvinhu zvandakaita izvi? Yo, ngatitaurei navo mucomment section. Vari wrong here pane zvinhu zvavakaita izvi kuti vabvunzwa kuti tokuitirei nemurungu wavainge vachishandira, then ivo vasugesta kuti titengere hedu mabhasikoro kana kuti maskuta tumudhudhudhu tuya. Then murungu kuti anga achitenga maskuta mari yachona yanga isingomukwanira, then akadecide kutengera vanhu mabhasikoro because iwo unenge uchiti wagonera munhu wese, then vamwe vanenge vachidawo zviri different. But tell us what you think mucomment section. Tiende panyaya yedu inotevera. Maswera sei? Ndine testimony yangu yandiinayo. Ndakatenga chifumuro then chikapera ndikatenga chimwezve. Ndanga ndatopera simba ndikati hapana change, zviri nani ndisiyane nazvo, but ndangoti zviri nani nditengezve. Then another week after that ndo pandakatanga kuona change pazvinhu zvangu. After that ndakarota hope ndainge ndichioneswa pandinogara pakufusirwa mate. Then ndakazvibvunza kuti zvinorevei, and then ndakamuka ndisina simba. I decided kukusha chifumuro pandakaroteswa paye. Ndakatanga kupera simba zvandisina kuhwisisa at that time. Ndikataura nechifumuro ndikati kana paine mweya yakaipa iripo pakati peimba yangu kana kuti pemhuri yangu, zvose ngazvibude pachena. Then yesterday ndo pandakarota ndichibaya mbavha nebanga. I stabbed him twice kuhope ikoko. Then today ndatumirwa message nemwana wangu anova musikana anga achiti apotsa arumwa nenyoka, hanzi yabva from Norway. Zvinhu zvatoshamisa chero iye cause ari kuti anga akangogara then nyoka kwakungodona from Norway. She was so afraid cause hanzi yanga ichitoda iye, but lucky it was killed nemurume wake. So regai nditumire nyoka yacho, handina neremuromo cause chifumuro chiri kubata basa, and I'm so happy about that. Ndotenda mukoma nedzidziso dzamunombopa. Yeah, it's been long. Tuye ne confession yakadai, a testimony from one of our sisters. Kune vakambopotsana nema testimonies kana kuti nedzidziso, you can go back mumbonoteerera nyaya dziriko kumashure, mumbonzwawo panogona kuwanawo 1 or 2 zvinogona kukubatsira kubva ipapo.